Makadii mose vateereri veChimurenga Music. Ini ndiri Mukanya kana kuti Thomas Mapfumo ndati ndikuudzei kuti tiri kuuya kuZimbabwe. Tiri kuuya zvakare kuzoridza kubirthday raWicknell Chivayo nemuchato wa waJah Prayzah. Jah Prayzah mwana kwandiri ka anotofarawo kuti ndakamuridzirawo muchato wake, saka tiri kuuya zvakare. Tinoda kuzoita redu rinonzi bira guru riya, asi takutaurirai kuti tiri kuuya kuZimbabwe kuzoridza pamuchato waJah Prayzah nebirthday raWicknell. Ibasa iri, hatisi kuita zveimwe zvinhu, aiwa, ndezvebasa zvatiri kuita, ibasa ratakapiwa. Saka tati tikutaurirei kuti mugare makagadzirira, tozofara tiri pamwe chete. Yanguva refu tiri kuno kuAmerica, tagara makore tisingaonani, saka isi toda kuti tikuoneiwo. Tatenda. Ndarama Pfumo, shoko kuna mukuru wedu asekuru Thomas Mapfumo. We accepted you as a musician, makarwira rusununguko rweZimbabwe, but nguva yenyu yekuti mudye mushandigere yakwana. Muindustry umu hamuchabhadhari. I think this is the right time for you kuti mumboteererawo shoko rimwe chete rekuti torai mari, moita last show, even 30 minutes, moenda kumudyandigere makagara. Vaimbi vese vamuri kunzwa vari kuita noise nevese vari kuti izvoni muri kugona, vari kutodawo kutoti dei vawanawo mukana wakadaro, but mukana unoshayikwa. Vanhu vazhinji, people, they need mukana, but when it comes to maartist edu emunyika, tofanirwa kuti tivatsigire pane zvimwe zvinhu. Kana uri artist, zviya zvekuti ndinonamata handi haiwi mubhawa, unenge usati woda mari. Zviya zvekuti izvoni nini namati saka handi haiwi nevanhu vekuchechi, unenge usati wada mari. Saka shoko rangu nderekuti vaMapfumo, nekuzvikudza nekukuremekedzai, tambirai mari mukwanise kuti muite last show yenyu, mudye muchandigere. Tinotokudaiwo muuye munyika muZimbabwe muchiitawo mashow yenyu, tichikwanisa kuti tiringirire, tipemberere zvamakaita nebasa ramakaita. Saka zvese zvakataurwa naSir Wicknell yekuti vaMukanya 1.5 million, I think you should take that money, mouya zvenyu moimba operation. Isai mari muhomwe, moenda kumutyandigere. VaMapfumo, tinokukudzai neminamato nezvose zvamakaita, tinotokunamatirai nekukudai chaizvo, asi zvepolitics chimbozviisa aside. You are a musician. This is not politics, this is music. Ipai vanhu music to the people. Those are the promoters vari kukubatsirai kuti dai mari nemhuri yenyu aramba ichienda mberi. Kurai makore, udza mudhara atambire mari aite show. Hazvii zvepolitics izvi, hazvii zvekuti yabvepi. Dzimwe mari dzamunonzi nevanhu vekumabhawa uyai muimbe opaya, pane paurayiwa vanhu, dzimwe dzacho dzakachekereswa vanhu. Saka indangoti ngokuudza kuti vaMapfumo, torai mari muimbe chete. Ndatopedza. Chinokanganisa vamwe vanhu ndoti vanofunga kuti chi Mukanya munhu wemapati. Handisapoti pati, ndinosapota vanhu. Kana ivo mukaitira vanhu zvakanaka, ndinenge ndiinemi. Mukaitira vanhu zvakaipa, ndasiyana nemi, because handisiri kind yemunhu wacho. Aiwa, handidaro, and handinamati mari, ndinonamata Mwari. Handinamati mari, aiwa, ndinonamata Mwari. Saka mukanzi mota iyo, Mukanya, torai mota, munoramba here? Ndine dzangu motikari kaini. Kana ndichifamba nemotikari yangu ine ngura, ndo motikari yangu inini. Handidi zvekuba zvinhu zvevamwe. Dai daiwo munhu anoba, ndikadai ndakaramba ndichisapota vanhu ava, nhasi ndingadai ndine mafamu, ndine mamwe mazimotikari, ndine mari, ndichiita zvandinoda. Handini, haisiriyo kind yangu, aiwa, aiwa. Inini ndiri murwi wehondo. Zvandakazvarwa, ndakazvarwa ndisina kana hembe naamai vangu nababa vangu. Ndakazvarwa ndisina hembe. Kana ndichifa, ndichadzokera futi zvakare sekuuya kwandakaita, ndisina kana chinhu. Handina, hazvina zvazvinondibatsira, ya. Asi vari kuzviitirei? Muri kuona nga vari kuzviitirei vanhu vari kungopiwa? Because hey, dzawandisa mota dzacho. Strategy yacho ndeyekuita sei? Vari kutsvaga support ka. Ndakumbonoenda kubasa kwangu, wasina marekodzi mamwe ekuti ndakabhadhara. Vari kutsvaga support kumamusicians iwayo. Vaende mamusicians aya haasi mamusicians ka, varombo. Vafana ava musavaseka kuti hanzi ari kutambira motikari, because haasati amboonawo motikari yakadaro ka. Muupenyu wake. Saka akaiona anongoti, "Ah, ah, ah, inga zvaita." Ndakanzwa Jah Prayzah achitenda kuti, "Ndatenda zvikuru nechipo chenyu." Asati amboiona motikari yakadaro. Saka urombo ndo hwatisvitsa pa zvaita kuti vafana ava vaite zvavari kuita. Musavaseke, aiwa, urombo huri kuvanetsa. Gwara chairo chairo rekuti vasapote zvido zvevanhu havana, because varombo. Varongoti, "Achamuka inyama." Zvandaipiwawo iyo motikari iyoyo, inga zvaita, asi hazvibatsire, nekuti dai motikari idzi dziri kutengwa, dai mari ichiendeswa iyi, ichiendeswa kuzvipatara, ichiendeswa kune zvimwe zvinhu zviri kushota. Migwagwa yakaipa muZimbabwe, vanhu vari kushupika. Even kumaruwa uko vanhu vari kushupika, vanoda zvipatara, vanoda maclinics, vanoda kunodiwa maambulance anoshanda kumahospitals. Zvakawanda zvinodiwa kuti mari iyi ishandiswe zvinobatsira ruzhinji rwevanhu, kwete certain individuals. Vafana vanadzo dzimotikari dzavo, munovapirei dzimotikari? Vanadzo dzimotikari dzavo dzavakawana nezvavari kuita izvozvo zvemusic yavo. Saka muri kuvapirei dzimotikari? Munoda kuti zviite sei? Kana mavapa dzimotikari idzodzo, zvochenja here magariro evanhu munyika? Ndinokutendai mose vanhu vakanditumira makorokoto ezuva rekuzvarwa kwangu. Ndoda kukutendai mose ndichiti, aiwa, ndinokutendai zvikuru. Makaratidza rudo, ndorunonzi rudo. Saka zvinonzi izvo, hama yako haisi munhu weropa chete, aiwa, hama yako munhu anokuda nemwoyo wake wese, ndo hama yako. Saka makaratidza rudo rukuru, ndikafara zvikuru. Vamwe venyu makataura zvakawanda kuti Mwari andipe makore akawanda ndichiri pano. Kuda kwaMwari kuti isu hatitonge panyaya yeupenyu hwedu. Upenyu hwedu hune mumwe anotonga. Mungangonzwa kunzi nhasi ndaenda, asi mambondipemberera kuti chii, zuva rekuzvarwa kwangu. Saka zvinoitika muupenyu. Saka ndinoda kuti ndikutendei mose, especially vanhu ndine shamwariwo dzangu dzandinoda kutenda. Freeman, wakadiko nemhuri yako, naPeter Njovu, ndinoda kukutendai mose. Peter, tinokufarira zvikuru. Ini ndiri munhu anofarira munhu wese vaitamba bhora, kwese mumatimu ese vanhu vaigona ndaivafarira, dzaivo shamwari dzangu. Saka Peter, ndakagara ndichikufarira nekuti wainditambira bhora randinoda. Saka ndinokufarira zvikuru, ndinokutenda nemashoko ako akataura. Freeman, uri hama yangu iwe, tagara tingori tese mazuva ese, tinoonana, tinotaura tese. Aiwa, ndoda kuti ndikuhoresere mhuri yako, asi ndinotenda nemashoko ako awakatumira ezuva rekuzvarwa kwangu. Zvakare ndinoda kuyeuchidzai mose kuti chii, tine show hombe kuEngland yatinoti ndo show yedu yekupedzesera ikoko, musi wa23 August, kunonzi kuNew Big Hall kuBirmingham. Ndiri kukudaidzai mose kuti vanenge vari padyo nevanenge vari kure vanokwanisa kana kukwira ndege kuuya ikoko, tinokukokai mose kuti musvike ikoko. Ndakanzwa kuti eh, kunenge kuine vamwe maartist eh, mwana waOliver anonzi ndiye Thelma Hanzi ari kuuya anenge aripo pashow ipapo mwana wangu uyu saka akada akasiya anoda kuuya pashow saka anenge aripo nemumwe anonzi hanzi Toki Vibes anenge aripo Kurai Makore anenge aripo pane vamwe futi vakawanda vamwe vembira vanga vachingondifonera kuti vanoda kuzoridzawo musi wacho iwoyo saka tinokukokai mose kuti muuye musi wa 23 August kune show hombe ndo show yangu yekupedzisira kuEngland asi kune mamwe mashow achateera zvakaita muno muAmerica nekunana South Africa hatichaziva kuti kana tafunga zvakanaka zvarongwa show yedu yekupedzisira inofanirwa kunge iri kumusha kwedu kuZimbabwe ndokunofanirwa kunge kuine show yedu yekupedzisira Saka ndinoda kukutendai mose hama neshamwari kuti rambai makadaro. Kubatana tinobudirira, tikasabatana hatibudirire kwete. Ngatizvionei kuti aiwa tiri vanhu vamwe chete, zvatiri vanhu vamwe chete tisavengane, ngatidananei. Rudo ndochinhu chikuru, hakuna chinokunda rudo kwete. Eh, kunge takaisa musoro pamwe chete kuti tisununguke, hunge takabatana. Kana tisina kubatana, hatimbofa takasununguka. Eh, tinoramba tiri vanhu vaye eh, vakasungirirwa. Because kana wakasungirirwa hauna kusununguka ka. Saka ngationei kuti aiwa pese patinenge tiri toseenzesa rudo. Rudo ndochombo chikuru. Eh, rudo ndochombo chikuru pakati pedu kuti tibudirire. Rudo runodiwa. Ende ndinoda kukurudzira kwamuri imimi vechidiki, honai kuti upenyu hwenyu hwemangwana mautwasanudza. Zvino mukatya muchiti hanzi ah, ndichaurayiwa ndikataura. Hakuna kutya akutaura chokwadi ka. Kana uri munhu akagara achitaura chokwadi, taurira munhu chokwadi. Haikona zvekutya kwete. Hai. Upenyu ndehwenyu uhu. Isakura. Zvino zvikaramba zvakadai zvazvakaita izvi, muchachaya nyika imimi. Eh, muchave marombe. Imimi vechidiki imi ndimi maregerera vanhu nokuti hamusi kurwisa udzvinyiriri huripo. Ndinokumbirisai kuti sumukai, rise up. Mubatane murwise hudzvinyiriri huripo. Musaite fanika musiri kuona hudzvinyiriri huripo. Muri kuhuona mese imi asi munoramba makanyarara makangoti zii. Ndinoda kutenda zvangu vese veruzhinji ava kuti please ndinokumbirisai kuti mubatane kuti musununguke hunge makabatana. Kana musina kubatana hamusununguke kwete. Eh, hakuna eh, revolution isingabekwe ropa kuti zvinhu zviite nyika ikabhenda Tikasaitwasanudza isu varidzi vayo tichimirira kuti hanzi eh, SADC ichauya yotiitira, hapana chinobuda. Isisu ndisu tinotozvisunungura, tikatadza kuzvisunungura isisu hakuna mumwe futi mumwe munhu anobva somewhere achiva kuti anotisunungura kwete. Mwari haambofa akatuma maangels ake kuti vauye kuzodziuye vauye pano pasi kuti vazotibatsira kurwisa hondo yatiinayo. Hazviitike. Mwari anobatsira anozvibatsirawo. Saka tikasarwa hapana kwatinosvika, hapana kwatinosvika. Kufa mutemo waMwari, munhu wese anofa, ingave nzou, nyoka. Shumba, zvese zvinhu zvinofa. Saka musashamiswe nekufa, musatye kufa. Eh. Musatye kufa, mukatya hamufe makasununguka. Ndoda kuti muve mugare makazviziva izvozvo. Ndoda kuti vanhu vese muve vanhu vakabatana, moisa rudo pamberi, modanana. Rudo ndochombo chikuru. Mukabatana chete, hapana chamusingakunde. Munokunda chese chinhu kana makabatana. Kana musina kubatana, hapana kwatiri kuenda. Hapana kwatinosvika. Muchiona huori huripo hamutauri, muchingosekerera vamwe vachiti hee mbinga iyi, hee mbinga mbinga iri kuba mari yenyu yenyika. Ndoyamunoti mbinga, aiwa ka. Ngationei kuti ah, zvinenge chakaipa toti chakaipa, chakanaka chakanaka, chakanaka chinozara chakanaka, chakaipa chinozara chakaipa. Saka ndoda kukutendai mese ndimi makandisvitsa pano pandiri kuti ndisvike makore andasvika aya. Ndimi vanhu, handina kungosvika chete, imi vanhu rudo rwenyu Eh, rudo rwenyu ndorwaita kuti ndisvike pandiri pano nditaure nemi nhasi naMwari wangu nemidzimu yangu. Saka gara makaziva kuti ngatichengetedzei tsika dzedu nemagariro edu, tisarase midzimu yedu tichitaurirana zvemanga manga nezvimwe zvinhu zvatinotaurirwa nevanhu vakasiyana siyana. Tikarasa mudzimu Hapana kwatiri kuenda, hapana kwatiri kuenda. Tikarasa midzimu yedu tarasika. Garai makazviziva izvozvo. Ndoda kukutendai mose, asi zvakare ndinokukokai kuti muuye kukonzeti iri kutaurwa iyi yemusi wa 23 August kuEngland, kuBirmingham. Ndakutaurirai kuti ndiye musi wa 23 August hanzi New Bigley Hall ndokwatinenge tiri ikoko. Saka mouya totandara, ndo show yedu yekupedzisira kuEngland. Tine mamwe mashows atichaita kunana South Africa nemuno muAmerica nekunana Canada uko tichaenda uko. Saka ndo mafambiro atichaita, asi show hombe tiri kutarisira kuti ichaitika kuZimbabwe because ndokumusha kwedu. Hakuna munhu anotirambidza kusvika kumusha kwedu nokuti ndokwatakabva, ndokumusha kwedu. Eh. Saka ndokwatoda kuti tipedzisire kwatakabva ikoko ndokwatoda kupedzisira tadzokera zvakare nokuti ndokwatakabva. Saka munofanirwa kutarisira izvo ndohurongwa huripo. Ndoda kukutendai zvikuru. Ndatenda hangu. Musare zvakanaka. Bye bye.